Hello, welcome. Ndini wenyu Rusere God Knows, agent wa Shoprite. Nhasi tichange tiri kutarisa nhau nekuti mungaona sei collection methods. Mungaziva sei collection methods kana uchinge uchida kutumira mari. Zvandokukurudzirai ndezvekuti usati watumira mari, taura nemunhu wako or make sure kuti uri kuziva munhu wako kuti anogara kupi. Nzvimbo yaanogara inodetermine kuti uchamutumira nemethod ipi. Zita rangu ndini Rusere, namba dzangu 0710261453 kana muchinge muda kubatsirwa zviri quick munondibata paWhatsApp kana kufona anytime tobatsirana. Right. Kuti titarise collection methods tine nzira mbiri dzatichakuratidzai pano dzekuti munotarisa sei collection methods. Yekutanga ndeyekuenda paWhatsApp. PaWhatsApp pacho unofanira kutanga waseva nhamba dzeShoprite Send. Ukange wadziseva mufoni mako kumacontacts, woenda paWhatsApp, woenda paShoprite Send orders namba yako. Wasvika ipapo nyora kuti menu, menu, kana kuti home. Menu iyoyo ndo ichakubatsira kuti tione unoona sei collection methods aripo. Right. So woenda pakanzi iwewe, where can I collect? Where can I collect? See where your beneficiary can collect their money. Ndo zvacho zvatinoda kuzvozvo. Usati watumira utanga waona collection methods kuti aripo here. Kana waona aripo, wochibvunza munhu wako kuti ndeipi iri padhuze naye panguva iyoyo yaarikuda kutumira mari. So Shoprite Send offers payment to over 70 countries including Zimbabwe, Malawi, Mozambique, Cameroon, DRC, Kenya and Zambia. To see if we cover a certain country, you can either type in the name of the country or send us the country's emoji. Ndinowanzofarira emoji iyo handitaipa hangu zvakawanda, saka tiringotumira flag emoji yeZimbabwe. Ukaenda kuma emoji kwako, unotora iwewe emoji yeZimbabwe sezvandaitapo, wobva wavatumira kudai. Vachatiburitsira collection methods ari kuZimbabwe. Zimbabwe supports the following collection methods. Shoprite Send is coverage to Zimbabwe. Zimbabwe supports the following collection methods. Cash value. Pa cash value tingori neSteward Bank. Zvaiko zvinezvi chete. Steward Bank ndiyo iri 1 iripo pa cash value. Tisati tadarika pa Steward Bank, please remember this. Murangarire izvi. Steward Bank ine branches. Hazi ese Steward Bank aunokwanisa kunotora mari. Tine branch ari muHarare, Bulawayo, Mutare, Victoria Falls, Gweru and Masvingo. 6 places idzodzi ndo chete dzaunokwanisa kunotora mari kuSteward Bank. Otherwise, ukaisa mari kuSteward Bank, munhu wako akufanira kutoenda pa nearest yenzvimbo 6 idzi onotora mari ipapo. Zvakureva kuti ari kuChinhoi haakwanisi kutora mari neSteward Bank nekuti ari kure neHarare, ari kure zvekare nedzimwe nzvimbo idzo neGweru, unless kana achigona kutravela kuenda ikoko. Please pabatisei paSteward Bank ipapo pakakosha. Tanga waziva kune munhu ari kutora mari wozoisa paSteward Bank. Tine Ecocash mobile. Ecocash, wese ane Ecocash namba yake anokwanisa kuisirwa mari muEcocash yake. Uyewo paEcocash muchingopedza kubhadhara inobva yatosvika instantly ku US dollar wallet yake kuZimbabwe. Saka kana watumira neEcocash, iye anongotarisa ku US dollar wallet yake kuti mari yapinda here. Ecocash ine wallet 2 RTGS nema US dollars. So imwewo nguva pamwe munhu wawatumira anenge asingazive, unongomudza kuti atarise ku US dollar wallet yake oro FCA Ecocash wallet yake. Ndoko anonowana US dollars ake ari ikoko. Uchienda kuna Ecocash or ku Econet shop unotora
mari yake. Then tine cash convenience. Pacash convenience pane nzira dzakati wandei dzekunokolekta nadzo mari: getbucks, hello paisa kiosk, hello paisa store, Met Bank, Choppies Farm and City, CBZ Bank, First Capital Bank. So panapa pakukava Zimbabwe yese. For example, Farm and City inowanika kwakawanda munzvimbo dzakawanda kutangira growth points inongo ichiwanika. Choppies inowanikwa futi munzvimbo dzakawanda. CBZ ine mabranches akawanda. Saka iyoyi ndo yekuti kana usiri sure kuti munhu wauri kutumira aripi or achazonetorera kupi, ingoisa papi pano pa cash convenience, then anozongonotora pa any method iri padhuze naye. Ndo nzira dzekutora nadzo mari dzekuziva collection methods idzi. Yechi 2 ndeyekuenda pa internet, toenda pa browser redu. Kana uchinge wasvika pa browser rako, unononyora iwewe kuti toda kunosearcha pa browser redu kuti Shoprite Send, shopritesend.co.za, shopritesend.co.za. Kana wasvika ipapo woenda pakanzi pamenu. Kana uri pafoni pane tumabhaa tutatu turi ku left side, turi ku right side yescreen rako, woenda pakanzi how it works. Kaenda pakanzi how it works, unobva unoudzwa kunzi zvinoshanda sei. Right? How it works, toti dzikei nayo, woenda pakanzi view all countries or collect money, collection points near your beneficiary. Now, kana wasvika panapa sezvauri kuona pa screen, unoenda pakanzi search country. Saka tichanosearcha country yedu panapa, tononyora kuti Zimbabwe. Tikaiti searche Zimbabwe yedu panapa, tononyora kuti Zimbabwe. Tione kuti kuZimbabwe kune collection methods api aripo pa Zimbabwe. Right. Saka Zimbabwe yedu collection methods aripo ipapo akangofanana neaya ari kuko kwataona, asi ndangoda kuti muone kuti zvinofamba sei. Kunyange zvazvo yakuda kuti nonotsa panapa, asi ndo imwe way yekutarisa nayo collection methods ariko kuZimbabwe. Regai tisvike paZimbabwe sekudaizvi, tonoti enter. Right, so Zimbabwe ine cash, uyewo ine mobile, uyewo ine mabank. Tipinde paZimbabwe. Send money to Zimbabwe. Saka ine cash, Steward Bank, Harare, Gweru, Masvingo Mutare, Vic Falls, Bulawayo, mabranches ayo eSteward Bank. Uyewo kwese kumabank kumwe kwese munokwanisa kunowana mari ari ma-US dollars, First Capital, Hello Paisa, Edgar's Jet, Spa, Bellevue, Farm and City. Tine also mobile, ndo nzira dzacho dzinokwanisa kunotorwa nadzo mari kana muchitumira kuZimbabwe. Saka sezvanamboreva paya, chinhu chakakosha kuti uzive recipient wako kuti ari kupi, wowana kumutumira nenzira inoita kuti akasike kuwana mari uyewo zviri nyore. Ndini wenyu Rusere God Knows. Kana paine angaita mubvunzo angada kubatsirwa, munondibata panhamba dzangu 071 026 1453 paWhatsApp kana kufona, uyewo 076 543 5301. Muve nezuva rakanaka. Thank you.